Order. Pamusoro ichangamiro inini ndinozikasira uchadzira ndinofara kuva mudairi narakisiti mamutasa inini ndakamangarira mai wandisikatozivi ndatotanga kuwaona izvo inini mai wendakamangarira handiwazi nditokumbira kutoti ndiwaone zvinhu mai ava vakauya pamusha pangu ava panogara munin'ina wangu inini ndinotoshawa kutsvaga mari pamusha pangu apa mai vachisvika pamusha pangu pana mai vangu vari kutorwa mai vangu vari kurwara zvisina kunaka saka pavaiuyapo vaifunga kuti pamwe vari kuonani mai vangu vari kurwara sevanhu vakangogara munharaunda imaka saka munin'ina wangu akataurirwa namai ivava vari paniva kuti ndauya pano ndatumwa natete wawe iwa kuti taakuda munda wedu. Saka munin'ina wangu akandifonerana achinditaura kuti mai Mugombe ndakuchitowaziya ndaapanapa kuna Mugombe uya pano wati tiri kuda munda wedu ndatumwa natete wawo handichazive murume wawa kuti endawo taurirewo vachaziva kuti tiri kuda munda wedu. Saka munin'ina wangu andifonera ndakauya ndobva ndasvika pamusha vachibva nditaura kuti ndiyo nyaya iripo inini ose munhu murumewo dzangu wopfuma ndikati mazano marayirano wakangoita zano rega ndambonzwa vanhu vari kutaura kuti vamwe vanozotemana kana kuzomakarira nini zvimwe zvinhu ndokubva ndabvunzawo vanhu ndokubva ndabvunzawo umwe ndinoziva kuti anoziva nyaya dzacho idzodzi dzeminda nekutongwa kwadzo angari etisisabhuku ndinozivawo ari munyaya dzacho idzodzi kati nyaya inayo kuti inini ndibvunzane nawo maiwo kana ndiende paumba pawo panozobuda kana kuti kusazowirirana nokuti ndiri murume yemunhu wemukadzi ishirikadzi. Saka tadaro ndopakati iwo vanoziva matare vakati zviri nane kuenda kwachifuta kuti nyaya yenyu idini ienzanisa. Inini ndiri kubvunzisana nenyaya yacho iyo unozofeyafeyawoka kuti nyaya yakambofamba sei kuti iwo mai wazouye nekuti munda iwowo wetiri kurima iwoyoyo Changamire munda iwoyo ndichiziva wabereki wangu ndiwewo wabereki wangu baba wangu namai wangu. Baba is the late mai waripo vari kutorwara zvokuti hawatozivi zvavari kuita. Inini muma 1960 ndakura ndaakuziva munda iwowo wana baba wangu uri panext nemunda wemurume wavo. Inzvimbo yanga yakaraswa kare muhurumende yevarungu ichiripo isitori yaSmith yanga iri kumashure anga ari mafuro kana muchiziva kubva kwamutenga kuya kubva kuzasi asi ndoziziva kuti munozviziva zvichienda kumusoro nekwana tomumusoro kwese inzvimbo dzakaraswa. Saka pakauya wana baba Ngomo wachidhimanda zvevhu kuvarungu nguva yacho takangonzi munhu takawedzera magadheni kana nekunonzi kwadororo kuya ndiyo nguva yakatangwa iyo ndiyo nguva yandakatangwa wana baba wabata pamunda ivavo ndiine umbowo hwekuziya ndine choko chekuti ndanzwa mambuti tapatikana anonyepa zera rangu iroro ndaiziziva munda wemurume wavo ivavo hwaari kutaura iwo kuti munda wangu yakanga yakaganyurana. Inini ndiri kukura mazuva ekuma 1960 minda yekwamugombe yakanga iine waya fenzi yakanga yakasimba yakanga yakaiswa yedu yotakabata yanga iri kumusoro kudhuze kune rodi. Minda iyoyo iripo panga paina sekuru wavo iwo handipofunga kuti wanomuziva waizi Maziwa naambuya wakabereka murume wavo waizi Ethel wakanga waripo nawamwe waizi mbuya Edith hawaziva iwa kana kuti wakaona ava wakazoya pamusha ipapo zvavari kutaura izvozvi zvendiri kutaura hawazviziva chataurawo mazivire avo ava wakazoya murume wendinozviya ndakadzidza naye ane minda iri kutaura anayo isusu takarima kwanga kusina kumborimwa kana kuti from 1960 hatina kumbonga takaregera kurima minda iyoyo kusvika pari nhasi ava wazouya
awa murume wakazofa, murume wanga akaroora mumwe mukadzi. Awa ndakazozwa ndakutozviziva nekutobvunza ndichifeya ndo pawakazouya wao. Handizivi kuti kuziya kuti minda iyoyo kana newaari kutaura kuti wakapa minda iyoyo kana iye waari kutaura kuti tete wavo wacho wakatenda imopowo minda wari kupa, handisi kuziya. Ndii munondibvunzirawo mama, ndatendawo. Pandikutaura pana pane zvechokwadi. Inini ndakauya 1996 ndichiroorwa parizita ndi magreto mufundisi ndobva kumasvingo kuita ndimwe nachimara. Saka ndakasvika pambapa pandataurirwa zvese situation yese background. Vanhu vanozi vakakumbira mbuya iti vamweni wavo ava vanhu vakakumbira munda kuna mbuya iti vakakumbira pacho vobva wazeri mai penzi wakapuwa roji 1 izvo isofa matatu vari chiforo chaturi padzidzi neni vari kutori padura futi kurova miti yanga dzakondwa riti bva wapadura rechiforo racho. Saka murume wangu bva anga kushanda kukanzuro totobva andiperekedza nemuti yekanzuro kunditaurira zvese ndichitopenza minda yese iyi yakadai zvese ndakataurirwa. Zvadaro murume wangu bva azobhuya kubasa abva kubasa bva atanda pamunda pacho mbuya achadzingwa parumunda imomo vapadura pondiwa iro mbuya zvomuri kuitei vatotora zvere chiforo 3 makatora kudhara haukamu amuzidzani nemhuri ndemukadzi wekutanga akaenda haana kugara bango yakareba mukadziwa vakati gareba vaenda vakaroora vaivhinda voita one mune vana tutumu paimo. Saka titendopakazoita kuti mbuya vakakumbira munda izvizvi vadi vakura enda mavatoda kuti nguva ikubuda munda ipitapita vana vakuuya nemukadzi mukuru vakaenda vakakuria mumba pamai vakuda kudzoka. Saka zvadaro murume webhataenda mbuya wadzoka kuti bvabautswa mumunda imore padzasiro mbuya muri kuramba muchingodaro muri kudherera chii. Ndakati regerai munda yedu kare muri kuramba muchiramba muchirima munda yedu. Ndakataura kuti chiregerai munda mayangu achishupika kufa vari mari stress neminda yedu muchiramba muchingoshungurudza wangu yaukama ukasika ndakasvika atoenda handikuziva ndizoti uri bhuku andati wapi handitowaziva iri mubhuku rokwamukanda minda iri mubhuku rokwamukanda haisi mukwakudiwapa ava vari kwakudiwa minda yatobhadwa pemutindini nditi ubhadhara kana wakanzura yakauya 2014 murume wangu achipo but amira pageti pachari titeterai pageti pavo ndo pane hoko inotanga minda kuya kumba road straight kusvika pavo pane kanzuro nembotya yekanzuro ikati ndayozobvunza panapa kuti Solomon Gombori pere ndepere murume wangu ndinarawo nepemiti yacho ndinazvo. Saka makaramba mushungudza kubva kare mbuya vatipo tiripai munda yedu vachiramba tiripai munda yedu vachiramba sofa izvizvi zvino zvavari kuita zvi vakuramba vachishungudza vanhu munda havana munda kwavo ground raunoziva vakapa vanhu ground ravo kwavo gura ravo riri panze gura ravo vanhu vese vanhu vakaziva minda yese kwamgombe hapana sika kusvika parod pautara ndopanogumira minda yacho iyi miri mitatu havana minda vakutokumbira kubatsirana vachingwa negereje nemwombe nesamurida uya kuti atiwaida mumafunction vati ndotonoziva nhorondo yese vanga vakakumbira nemwombe vachingwa nekurima tukazi munda atichakupiwa vazwa makuhwa anga azwa kutaura kuti haa kwamgombe vakapusa vati pamombe nemombunda zvese asi munda atichadzokesa ndozvavakataura vakuti vasi mutondo wedu wandowani pakudini ndochokwadi chendinoziva. Saka munomasenza 2016 bva waya futi kanzuro bva yauya futi ndikutsvaga sekukazi pane wakafa ere bva wandibvunza ndikati murume wangu wakashayika ndopakarwara mwana wangu ndakazoti akapurikicha kufudza mwombe kwasi bishop rondozai kufudza mwombe grade 4 vakupedza 4 last year ari grade 4 kufudza mwombe achinayo kubhadhara pemiti zvese zvaizvidiwa kana last year ndakabhadhara pemiti mwana iyi wasara ari kumboka. Saka panorwadza kuti imi kubva kare muchitenderera muchitadza kutaura kutsvaga pemiti vakapa vanhu vakapa vanhu ndarigota kwamukanda pemiti ndinayo iri panapa. Alright. Inspection test. Sabu wacho ndawari sabu gani? Sabu gani? Mkanda. Ngawari. Mariaba. Ngawari. Saka test, musaka nayo test ngwai.
10 o'clock. Papanda basa. Yeah. Okay. Alright, I'll do it.